Madzibaba muriita sei? Wakoma makasimba. Aya tiripo munhu waMwari zviri sei yazvo? Zviri right. Ndimi vatiri kunzwa muri kutrenda musocial media umu. Hanzi makabatwa nemukadzi wemunhu kumalast week. Ngangoti zvakaitika. Ko semunhu waMwari tisingatarisire kaya vanhu vakuru vaMwari, vanhu vanomira pamberi pevanhu vachidzidzisa nezvinhu zvakadaro kuti zvinhu zvakaipa, ko chii chakazoitika kuti mukundikane munhu waMwari? Ndingangoti chekutanga wakoma, ndiri munhu wenyama ndinokundikana, so chiitiko chakatongoitika. Ndinotenda murume wacho akazokwanisa kuti paradzanisa zvedu. Murume wacho akakuparadzanisa, asi ivo vachiri vese nemurume wacho, mai vamakabatwa navo vachiri vese nemurume wawe? Vakatosiyana zvavo, vakasiyana. Saka makatoparadza imba yemumwe murume kamunhu waMwari? Munoona kuri zvinoenda nezvekuti handina kuita ndichiti ndiri kuparadza, asi kuti zvakazobudawo sekudaro. Zvakabuda sekudaro. Saka chitorai kamunhu wamakaparadzira imba iyi, wamakaparadzira imba uchimutorai ka? Vakuru manje ipapo handidi kuti nyepe, izvo hazvikwanisiki. Hazvikwanisike nendava yei munhu waMwari? Handi maimuda here pamaita zvamaita muchiparadza imba yemunhu? Maimuda kakura kuti maimuda muchida kuti aite wenyu. Chitorai madzibaba. Kumutora handizokwanisa hangu nenyaya yekuti iye paayimboshinga kuhurira murume wake vatapa kuti inini. Kuti nenda torora hure. Harisi hure munhu waMwari, aikudai pamwe pane zvaileka kumurume wake uku futi. Semu naizvozvo wakuru, inini munhu ndaimuda aine murume. Izvozvo asisina murume handichakwanisi kuramba ndichikontinya naye. Awenyu ka zvanaka pakuti awenyu mega pamanje apa munhu waMwari. Ameno kuti hatisi kunyatsonzwisisana. Indaimuda asiri munhu wemunhu, achiri munhu wemunhu, achiri nemunhu. Izvozvo asisina munhu, atongo munhu asingo, atongofanana nemasikana. Saka akatorwa izvezvo akaita mumwe munhu kwanisa kudzokera futi madzibaba. Mukwanisa kumudzokerera, ndimo chamungoda kuti ave munhu wemunhu. Ivo vakadzi vevanhu vacho vanofanira kutoziva kuti kana uri mukadzi wemunhu usadanana nemunhu kana uri mukadzi wemunhu, because isusu varume takangofanana, tinongokuda uri mukadzi wemunhu. Kana warambwa hatichakwanisi kukontinya ne, ende handikwanisi kurora munhu wandakawana aine murume, because ndakatomutorera umwe munhu anozongonditorerwawo ka. Hanzi kandiro kanoenda kunobva kamwe. Imi makatorera munhu nemumwe munotorerwawo kuti munzwe pain yazvo kuti zvinorwadza sei. Saka muripo pakuparadza dzimba dzevanhu kamadzibaba. Ndisiripo. Izvo zvatichatodana hedu naye takatosiyana. Makasiyana nemurume wake vakasiyana futi ka. Iye ndiye akatadza kufunga manje akaputsa musha wake. Ndikangomutora still newangu uchangoputswa. Saka ima mutozviblame muna kuputsa musha womunhu, iye ndiye akaputsa musha wake. Iye mukadzi wemunhu achizobvumirewo wakuru. Imi chinyengere munhu mukadzi wemunhu wakuru. Ndingangoti wakuru apa ndaida kuonesa vanhu kuti munhu anongokuda uchiri nemukadzi wemunhu. Ndisingazivi kuti tichazonamirira zvikazodai. Maida kuvapa leseni. Maida kupa leseni kunyika. Ndingangoti ndizvo chaizvo uri mukadzi wemunhu udai ukagutsikana ugara pamwe. Isusu varume takangofanana, tinongokuda pataimu yacho kana uchiri nemurume wako. Tatenda neleseni renyu madzibaba. Handidi kuvaona madzimai wavo, ngavagare kumba kwavo.